ndaumbirika kunapsi andiona zvangu ndichitambira kunapsi sindiona zvangu ndinayewo kanapsi pauchaona ipapa pana nguva kayo akungotiti napsi ichapi napsi isapi napsi tell them out straight jamani makwikiki napsi entertainment jamani Keda and young watchers jamani watchers chiora uchinge wandiona ndaenda kwa napsi ndakaudza ndatora manonsi saka uchitoona tatobvaoka kwana ndavaudza tasvika kwa napsi ende ngobika tinaye nati mangomatoridza tinaye napsi vese vangasitiwa muziya iye napsi ndavaudza chigobongo tinobuda munapsi kachiora tiri kubuda munapsi tija ino varivo vanapsi nomara midziya anadiyo napsi idavidadi napsi idavidadi napsi isapisapi napsi uya uye nejiki ndakavaudza kuti chimuno chemusango uya uye nejiki chinge zako wapindawo kakunapsi unotoona kuti ipapo futi kudheni tasiya tatonyora tumanotsi ipapo zvedu tatongobuda kunapsi ende mangomowo futi tamadhanga kusiya iyo ikupedza maspoti napsi inakatulataka napsi isapisapi napsi kobongo nechihora avo vakusimbisa vari kuti chi napsi ndiye akabaka itungori nakatulataka sekutoti ipapo futi taribona akashamisika zvedu isu taribona ndavaudza chatogadzirwa napsi entertainment everybody ari kuda entertainment ndavaudza chimbosvikawo kwanapsi munhu wese ari kudawo entertainment ndavaudza chimbosvikawo panapsi uchationa tichiridzira kunapsi chatogara kunapsi chatoimbira kunapsi pauchaona entertainment ende marijimu anenge ariti ende manzi dzese dzinge dzitori futi yo amasimbisa Keda watchers jamani chiora chimunhu chemusango chigobongo chivava ichi vamapurisa pane munhu wandakuzungisa aiwa uyu anonzi napsi vamapurisa pane munhu wandakusungisa aiwa uyu anonzi napsi hanzi ndadzi yenapsi entertainment ane mhosva yake yekurembedza mavhidhiyo kusteremaredhiyo oyo chopisa jamani outer straight Harare maiziya jamani aiwa masimbisa